Pane mapictures ari kushandisa vanhu ari kutendera pasocial media achinzi mukomana ari kutsvakwa nevanhu aiwa nethe regime ndezvitara pepolisi bombshell nesugeza onzi ospotewa aiwa munyika muno yezimbabwe. Saka pana mashoko atiri kuona kuti panguva inoi aiwa geza ari kuzivikanwa kuti ndiye ari kumeka maheadlines panguva inoi vanhu voti kune kwaonekwa ndobva wasubscribe walike waturn the bell icon. Pana pachipinda pahendo yevakomana vecrime watch Zimbabwe vanobuda vachiposta this picture ramunoona iro rageza rine aro iroratidza geza kuda nyora chiti comrade blessed geza spotted enjoying a drink at a local bar. Mashuka muda achitogwa no crime watch Zimbabwe. We're not sure if mashoko awa ari chokwadi just because they are not yet verified. Tinokomana vezimbabwe vanobuda vachiposta the same picture ramunoona iro vobuda kunyora vachiti this is an old picture that is being circulated by members of Zambia in order to demoralize supporters of the Geza movement. Doma kumashoko zvakare aripinda vakomana vezimbabwe vachiti aiwa vakomana veZANU-PF ndo vari kuuya vachisirikuita mapictures aya akudhara vachizama kuda kudemoralize masupporters ageza zvikuru kuti panguva inoi ava vanhu pavari kutenda zvakanyanyisa nemukomana nonzi Geza panapa vanhu vachikuti amafake pictures nemafake events panapa vanogada kuzama kudemoralize kuti vanhu vasava nefull support kana nekusanyasa kubhiliva kuti Geza aiwa ariko he can do something aiwa to stop or to end this regime. Mbudisa mafunguro enyu matudi pamusoro pechitiko ichi vabvene kume section yedu kuti mafunguro enyu usaona subscribe walike ujita on the bell icon.